Muri yeZimbabwe kutaura kwandiri kutoita nemiko zvino kune accident yaitika muna Mutare Road. Vanhu vari kutoluta izvezvo. Diesel riri kutocherwa nemabhaketi nezvigubhu. Pakamanaka situations dzakadai so idzi hadzina kumira zvakanaka. Paipa patichitaura tichiti maZimbabweans imbavha vanenge vachingondongedzera kuti aiwa ZANU-PF ndo vanenge vachibirawo. But ukatarisa vanhu vacho vemuZimbabwe pachavo dzitoriwo mbavha. Nyaya yekuti vanenge vachishaya chete opportunity yekubawa. Iko zvino zvitarisa vakazara nemabhaketi vari kuba. Situation yakadai so yakamboitika muna 2012 kuSunnydew pakambodonha rimwe gonyeti rentenga repetro. Vanhu vakazotsva ipapo nenyaya yemakaro. Izvi zvotarisa ndokutoluta kwacho. Toti chii chakadai so izvi. Muridzi webusiness anenge achitobirwa kapo. Anenge achitobhuroka. Munhu anotoenda down nezvinhu zvisingangibasirisa. Munhu anotosvika pakutobhuroka. Ndo masituation ezvinhu zvinenge zvichiitika. Otodzenyika kuti tukaenda kupi. Vanhu vakutongoshandisawo advantage. Kana kuti toti chiko. Kunongezera politician nikanoba because ivo mavari ka mutonenge that mentality yekuziva kuti uite mari unofanira kunge ushiba ndo zviri kuitika zvoita vanhu lava tarisai mona kuti akuluta chero hazvina kumira zvakanaka ndo nyaya iri kuitika ndo current situation ndo zvinhu zvaitika nhasi Gonyeti Radonha tenga nedizili vari kuchera nemabhaketi hazvina kutombomira mushe.